Urudondo mumunda mangu urikuita chi pamadomasi angu. Ndanchi dota. Mumunda mangu. Watumwe. Kana ndinotumwa. Dzakakwana. Fungwa. Ngozo dota mumunda mangu kuti uri mudondo mumunda mangu. Hosikona kuti mune izvi zvakarimwe. Ngombera uregerera. Ndoda kuti ushaiko ipapa ndiri ka. Apo urudya madomasi angu. Urikudya uchi uri dore. Eh? No, you want to put it out in order. Can. So, we just say, what point? And what do I say? I go can I name Shunga? Kumiz, you are in a good baby. You and that Kumiz, you are in a good baby. Kumiz, Kumiz. What's the name? Munuchka, do not chinam don't do no finger. Can. You are in a good baby. Don't do the name. You are in a good baby. Ndoizozera ndokumbara rega. Gorira china yo ubve ipapo. Bisa china yako ubve ipapo. Ndoya yangu nemwa yozola. Yo uramba chita nharu neni. Uramba chita nharu neni. Kumudza kuti gorira china. Iita zvokurumidza kandira nguva newe panapa. Ndokumboisepi kandazo. Ndati gorira china iyo. Ubve ipapo. Kuda kuzotana abate china yako ipapo. Apo rupeka tirozaona opo. Uri kutiza. Urikundi tsaga. Uchandi tsaga. Ndondo kumira ndipeyo. Emi ndondo ndipeyo ndoza kutereke. Ndipeyo shina. Nai ndokumira madoti wao nai. Ah mukanya. Nai. Ma stresse. Ndana yamunda mangu kuno. Vana madoti angu. Madoti angu. I'm going to go to the house.